and teacher get out to pinde into dancing. What teacher can you tell me? Yeah, I think it's those hours. You know, I used to join like the kind of a club, and then panenge paine like ladies' night. What was the dancing competition? Yeah, modeling competition. Yeah, was so. Then go na kids go like nukungo yenda. I didn't know could I have a talent, but daida mari nuko damari. So pese panda yenda then go they win. Even modeling they go win as yese antimon. And then there is one day ra koya Miss Mobi, the Kulandanas wakati rudotu yeku club kwangu utambe. No, I'm not a dancer. She can say, no, you are. And got, no, I'm not a dancer. She can say, as she eats 2 years of Torah, and then, oh, yeah, oh, yes, and then got, ah, kondo toko no fatsawanu like that. And she second over, she got tangiro, pandakango siyo glandanas. Then, when I got, no, I have to form my own group. Yeah, and the kwedwa, 4 hours, wakati kai papo. Ndoko tichiwa ni mashows acho. Mama, ma dancers, they don't get it kuti. The more yaunona kidza vanhu, uchishandane, uchiti, nduri kushandane simba, and iti, the more you get more shows, and iti maona. Yeah. But ukadoo zvichoti, uyari kunwa bia, makapfeka ma uniforms, mabva pa stage, munohagana nevanhu, moita sei muchipinda muvanhu, auwane chiremera chakakwana kana uri pabasa. But even like my promoters, they know me, kuti Bevi kana auya, haadi mafanis. And it, yeah. All right, yes. Haya, kaka zhinji kacho kavanhu, vanonga chitongoti because murima dancers, zvinongonzi pese ingoringo yekutamba. In any problem, and then I don't drink beer. E problem, but problem, e problem, because in any dino shanda neva nuva nonoa. And it's more dino shanda neva nuva nonoa. Saka ukazode no nichi jagwa iwe uri sober. You know, as make sense, you not onongi pane zvaitika pachi mukadena na misi mukadhakwa ah. Square. Square. Yeah. Exactly. Square, but saka it didn't saka nema problems iwayo yekuti unoti ushwe lendo teleji unoti chidakwa chubva chauya chirova scripa. Ndo padandazwa asha maona. Yeah, ndo miedzi ndosangana nayo andimaona. Even uchida kusunza mazangaliwa pa stage utora uponzi pa. But as you know, Buddha, people they judge me to tamper more power. So one of our tofu goat, to a loose biscuit. Yeah. Though I'm not a loose biscuit. And the Maramba Waraira. Maramba Waraira. Mona, I'm not a loose biscuit. So one of our Jaira could even be my dancers. When we pinned them, my uniforms. After that, wakuda ubuda, wakunetirwa beer wa tengerwa iroro. Ndoshu no neta. So inini grupu rangu nakango shiti, shanda ini zwamina asho. Anditi, muka wana wana ruku tengera ima beer, ziwe kutava kunetei, kana mshita sei. Kwazi, wanwano ongo ofa wakuta, muruku tamba shakanaka, muruku nui. Anditi, so inini, as for me, I avoid that. Iwo wano kuna kushita. Because even they drink beer and it, so it no guarantee like my Red Bull angu, my Coca-Cola angu and it. Kuitra tu musa zone sana pa kubuda because zita kwa wa kubuda vanige wa kudoku yenda nimi. Of which inini ndoti munuwese mumota ndoku siya pamba pako. Yeah. Kana wa kuda uzeta wa shako. Unozo tuka, unozo tuere wa ipapo. And then inenge sisiri nyayangu because mkufamba maneru. Yeah. Mune miezo, nuku nita accident, nuku na kunu batu kwa shaka ipa, niwanu iwavo. Andite, saka inenge sisiri problem yangu nini kuti Bev abuda niwana wangu. All right, and ngu tamba andite, you said you started. Yeah. Kuna 2011. 2011, yeah. That's when you started. Yeah. Aina kuta problem, irekumba? Uh.
You know, makurira ndakaita kuti mama wangu vakafa 98 and then my dad 2004. Yeah, ndaichengetwa ni sister yangu. Saka you know pane ma family issues asinga kwanise ku kubudisa kuti zvakazofamba so but andina anondibvunza. Yeah. Not kuti nini ndirikuda kuti nini ndisabvunzwe. Munhu wese arungorera ma life yake kwaari anditi. And then pane sister yangu yerusichungiza yakatombo pinda pa page rangu chinzi naiwe kuwewe hama zako zinoti. And then I was shocked ndichiona comment ya sister yangu kanzi kuti chikwe kudi akagara ndimuchamuchengeta here zvaanoda kumba kwake ane mwana muchamuitira here kana muchiti family musiyei aiite munyina wangu because ndiro basa rake.